John Nyambwenje ane makore 70 okuberekwa wekuMasiandumbi kuZumbara akamiswa pamberi pedare nemhosva yekubata chibharo muzukuru wake ane makore 11 okuberekwa. Dare rakaziviswa kuti muna Mbudzi 2024 Nyambwenje akapinda mumba yekutandarira maive nemuman'ari. Mupomerwi akabata ruoko rwemwana achimudhonzera muimba yekurara ndokumubata muromo nemhino. Muman'ari akakandirwa pamubhedha ndokubviswa nhumbi dzake, John achibva amubata chibharo asina kudzivirira. Dare rakatongera Nyambwenje kugara mutorongo kwemakore 6 nekuda kwemhosva iyi. Nyaya iyi nhasi kupinda kwayaita mukoti, ndingangoti nezuro takazorwa hedu netime, yaifanira kupiwa judgment nezuro, saka yazopiwa judgment nhasi. Kubuda kwataitamo tabuda ivo sekuru ava baba vaamai vacho vapiwa ivo makore anoita ivo 6 years, neyekuti kwanzi pakubva pakuberekwa kwavo kusvika izvezvi havana kunge vapara mhosva yakafanana neiyoyi, ndosaka vabvisirwa mamwe makore. Saka chandoda kutenda panapa nhasi ndechekuti nyaya yangu yanga iri kumatare edzimhosva nguva yese, saka zuva ranhasi yandisunungurawo, ndakuchikwanisawo kuitawo kukwanisa kuenda kumabasa kurikidza nekuti nyaya yemwana wangu yaita sei yapinda mumatare yatongwa zvakanaka. Zvisinei hazvo kuti makore aita mashoma hawo, but iwo zvinhu zvavaita zvinhu zvinondifadzawo nematongero ayaitwawo, because ndaingotarisira kuti pamwewo nyaya yangu kutora kwayaita nguva yakadai zvichangopera zvakadaro. Kondisheni yemwana haisisina hayo kugadzikana zvakanaka, because anosvika nguva dzekuti akaenda kunotamba nevamwe, ari pakati pekutamba nevamwe anogona kungosuduruka ipapo kusvika unogara pake ega, oita semunhu ava kufunga stereki. Saka zvinozondibata mushure mekunge aita izvozvo, ndomushedza chii chiri kunetsa, but hapana, kuti sei wabva kunotamba kune vamwe, zvangoti hapana. Saka ndingaitonyatsa kuona kuti mwana ari kubatikana maererano nezvinhu zvakaitika, because mwana mudiki anga asina tarisiro nazvo. Saka mwana uyu kubatwa kwaakaitwa uku ari kumusha kwaaigara kumakonde kuZimbabwe, haana kukwanisa kutaura panguva iyoyo kuti ndo zvandaitwa nasekuru. Mushure mekunge sekuru vanga vaita sei, vanga vamuvhundutsira kuti wakataura ndokurova, ende pano hakuiti sei haugara. Saka paakazouyawo kuholidhe kune baba vake, ndopaakasvika kumba. Saka mwana aigara akangovata mai vake vanova mudzimai wangu andiri kugara naye, vasiri mai vake vekumubereka. Vakasvika pakubvunza mwana kuti sei uri kugara wakadii wakavata. Mwana akapindura akati ndakakuudzai zviri kundinetsa panapa, hamuzotauri here kana kuti hamuzondidzosere kumusha? Vai vakati aiwa handitauri. Akataura akati mama, makumbo angu anenge achidzimba. Akati sei makumbo achidzimba? Akati sekuru vanenge vachindibata kana gogo vasipo, gogo vakangobuda, sekuru vosara vondibata vondiita mukadzi. Saka zvadaro mudzimai wangu zvakamboda kutora nguva yema-hours kuti akwanise kutaura nyaya. Akangoti pane nyaya yandoda kukuudzai. Pandati ndiyei, akanditi muchazoudzwa nemuzukuru wenyu. Pandamubvunza ndakutoti asi pane dzimwe nyaya here dzakasara dzakaitika pamba? Akati aiwa hapana. Ndibva achizoburitsa chokwadi akati nyaya iripo ndiye mwana wenyu, mwana uyu aingogara akarara. Ndakamubvunza inini kuti kosei uri kugara wakarara? Akapindura akati inini makumbo angu anenge achidzimba nekuda kwekuti sekuru vanenge vachindibata vachindiita mukadzi kana gogo vasipo. Saka zvadaro takabva taita sei, ndabva ndati enda nemwana kuna mbuya vake vanova ndivo mai vangu. Vakasumuka kubva kumba kuBurundishi vakauya kuRengi kumusika kwa mbuya vacho, vasvika kwavarondedzera vakati mbuya vacho vakandifonera vakati mwanangu yakuno ndakasvika ndakaenda. Ndibva vanditi mwana ada kuendwa naye kumapurisa. Saka mwana aendewa naye kumapurisa, asvika paya ndibva vanzi mwana arida kuenda kwadhokta. Saka bepa rakadzoka kwadhokta rakadzoka richiti mwana akabatwa zvishuwa. Bepa ndibva radzokera kupi? Radzokera kupolisi. Ndo pakazonotorwa musungwa kuZimbabwe. Atorwa musungwa akada kuramba mhosva iye, achida kuvanza nyaya yake nokuda kwekuti akunyepera kuti kwanzi mwana ari kufurirwa nababa vake kuti ita kuti sekuru vakandiita izvi nekuda kwekuti baba havasi kuda kubvisa mari yekuroora. Saka inini zvanga zvisingaite kuti murume uyu akomblene mari yekuroora kwandiri, because mai vemukadzi anova ndivo mai vemwana uyu, baba vake vakafa kare.
saka pasara mai vemukadzi ava ndisekuru vakatozowana mbuya mushure mekunge ini ndatowana mukadzi uyu tasiyana. Mwana ndokwaakazoenda kunogara ikoko, ndokwavakazosvika kumuchengeta ndosvika pakubata mwana. Vabereki yandoda kukukurudzirai nyanyawo vanenge vaseparetawo baba naamai, kuti mai vanotakura mwana voenda naye vachiti vanzi mwana wangu mudiki handisiye. Saka chandoda kukurudzirai ndechekuti ngatisatorai nguva yakareba asina kuenda kunoona kuti mwana wako paakagara zviri sefi here kana kuti akagara sei, because anogona kuitwa zvimwe zvinhu zvokuti kwaanenge ari haakwanisi kuzotaura kuti magariro andiri kuita kunoka akamira sei, because anenge asina munhu wokuti anokwanisa kuudza. Asi azosvikawo kune mubereki wake waanenge achiziva kuti ava ndivo baba vangu, anogona kutseketudza kuti akwanise kuwana nzira yekuti azivise baba vake kuti magariro andaita uku ndaigara zvakaita sei.